Ndokwasai mose muzita raJesu. Amen. Toda kutenda Mwari nemukana waatipa wekunzwa zvimwe zvaJesu. Ndichaverenga Mateyo chapter 18 verse 23 kusvika verse 25. Verse 23, saka ushe hwokudenga hunofananidzwa nomumwe mambo wakanga achida kugadzira mangava navaranda vake. Come on. Zvino wakati achitanga kugadzira, mumwe akanga ane chikwereti chamatarenda ane zviuru zvamazana zvine 10 akaiswa kwaari. Asi wakati achishayiwa chaangaripa nacho, ishe wake akarayira kuti atengeswe iye nomukadzi navana nezvose zvaakanga anazvo kuti chikwereti chiripwe. Verse 26, zvino muranda akawira pasi akamunamata akati, Ishe, ivai nemwoyo murefu neni, ndichakuripirai zvose. Verse 27, ishe womuranda uyu akamunzwira tsitsi, akamusunungura, akamukangamwira chikwereti. Mwari vakomborere kuerenga kweizvi ravo. Musoro wenyaya unotiko waigona kuita zviri nani. Regai titsvake background yenyaya iyi tione kuti zvamboita sei kuti tiwane dzidziso yakadai. Nawo ukadzidza Jesu aishandisa nzira 3 dzekudzidzisa. Waishandisa masermons, waishandisa maparables, waishandisa mamiracles senzira yekuti zvaari kudzidzisa zvisvikirike kune vanenge vakamuteerera. Saka apa Jesu ari kushandisa miracle nemhaka yei Jesu ashandisa Jesu ari kushandisa eparable nemhaka yei Jesu ashandisa parable. Jesu anoda kuzama kutsimbidzira pfungwa yemubvunzo waPeter. Peter wavhunza mubvunzo, Jesu ndobva amupindura, Peter ndobva zvamuvhiringa pfungwa dzake. Saka rega tinzwe kuti Peter anga avhunza kuti kudini. Tikaverenga vhesi 21 inoti kudini. Zvino Petro akauya akati kwaari, Ishe, hama yangu ichanditadzira kangani ndikaikangamwira kusvikira kanomwe here? Peter ari kuvhunza mubvunzo, hama yangu kuti ndiiregerere inofanira kunge yanditadzira kangani kusvika ka7 here? Nemhaka yei Peter amenchena ka7. Na ukadzoka nenhendeshure wopinda muchiJudha, vaidzidza kuti no, kana munhu ukamutadzira ukamukangamwirawo ka4 washanda, ka3 kana ka4. Ukaverenga panguva yaAmos, Amos anonyora kumaNations oti for 3 transgressions and for 4 I will not revoke the punishment. Ndimwari ari kunyora, aibva aitoita stamp yamashoko yaMwari, for thus says the Lord, for 3 transgression of Edom and for 4 I will not revoke the punishment. Zvoreva sekuti vaifunga kuti Mwari ari kuti kana munhu akatadza tikasvikawo pa4 atashanda. Saka kuna Peter ari kutoti ka7 ndanyanya kutoextenda nyasha dzacho. But Jesu opindura, anopindura pavhesi 23 anobva atiko. Ndichatanga vhesi 22. Jesu akati kwaari, handiti kwauri kusvikira kanomwe, asi kusvika kangani? Handiti kwauri kusvikira kanomwe, asi kusvikira 90 anoteerwa kanomwe. 77 times 7. Pazuva munhu achingokutadzira ouya oti sorry woregerera, okutadzira ouya oti sorry woregerera. Jesu ataura izvi, vadzidzi vake havamudzwisisi kuti zvamuri kutaura it's impossible. Saka Jesu kuti nyaya yacho isvikirike, Jesu anobva avapa mufananidzo. Anobva ati nawo, kuna mambo akanga ariko, anga afunga kugadzira mabhuku ake to settle the accounts. Saka now pane muchinda aripo ane chikwereti. Ndoda kuti muone nyaya iyi. Pana mambo, poita eservant, poita relationship yemukuru nerelationship yemudiki. Ende mukuru uyu haasi mukuru wekutamba naye, ane simba rekutokweretesa muduku. Saka Bible rotiko, muduku anouya ane chikwereti, ende mari ainayo haisi mari yekutamba nayo. He owed 10,000 talents. Na ukadzidza nezvetarenda, tarenda rega was the sum of man or a weight of a silver or gold.
yanga isiri mari yekutamba nayo. 10,000 talents yaitombotaura chinjumba chegoridhe kana chinjumba chesirivha. Saka ndo chikwereti chaainacho kuna mambo uyu. Neukadzidza 1 talent yanga iri equivalent to 1,519.23, yanga iri equivalent to 342 pounds. 1 talent. Munhu yaana chikwereti che1 talent ane chikwereti che 10,000 talents. Saka nemamwe manzwi kana anga ane chikwereti chesilver tida kuchiisa kumapounds anga ane chikwereti che 3,421,875 pounds. Yanga isiri mari yekutamba nayo. Saka tiri kuona vanhu vaviri muchinda uyu ane simba rekukweretesa more than 3 million pounds kune munhu iye osara achiopareta. Saka zvoreva kuti munhu uyu haasi munhu wesimba duku. Number 1, atonziko umambo hwekudenga. Kana titarisa about the kingdom of God, kingdom yacho ina mambo. Saka munhu uyu ndimambo ane simba rekuti waramba kundidzorera chikwereti changu, saka rega ndidhile newe. After all pamurayiro zvaitenderwa kutengesa vana nemudzimai wotengesa kuti vabhadhare chikwereti. Saka nyaya inosvika kuna mambo yonzi ndiye muchinda aripo. Bhaibheri rangu rinotiko akauya akawira pasi petsoka dzake. Mambo ngaavongwe. Pana mambo pari kusvikirika. Kuna mambo asingasvikiriki. But mambo uyu maservants vaikwanisa kuwana mukana wekusvika pathrone ya mambo. Mwari ngaavongwe namambo uyu. Number 2, anosvika nechichemo kunyangwe ane chikwereti. Ampo pana mambo panogona kusvikirika kana zvinhu zvose zviri right. But I love this king. Pana mambo uyu panosvikirika kunyangwe une chikwereti kuti anzwe nyaya yako. Saka this king was prepared to listen kune munhu ane mhosva naye. Rega ndipotaura mbichana kune vane simba. Kune vane simba voabhusa ofisi yavo. Number 1, havasvikiriki. Number 2, kana munhu avatadzira vanoshandisa simba ravo kumunyudza. Instead yekuti vamuregerere. Now wonai zvinoita mambo uyu. Muchinda uyu auya awira pasi netsoka dzake anokumbira oti iko mari handiiwani, ndipeiwo nguva. Mambo kunodza vanomutarisa vobva vati iwewe ndakuregerera. The debt is cancelled. Vanomuregerera nokumukangamwira. Hazvina basa kuti mari yakawanda sei. Vamutarisa ndobva vatarisa mhuri yake, ndobva vatarisa zvavakabereka zviri kumashure kwake, ndobva vamunzwira nyasha, ndobva vamuregerera. Ndine respect na king uyu. Saka number 1, muchinda uyu paakabva pana mambo anga ane 3 benefits. Benefit number 1, free from imprisonment. Waifana kusungwa but prison ndabviswa. Mambo vatiko wanga achifana kupinda muchikwereti wosafa in prison. Nekuti une chikwereti neni. Ende ndine simba rekukunyudza uye ndine simba rekukuisa mujere guru renyika. Kwekuti unosafa wotadza kuona mhuri yako, wotadza kutsvaka even mari yekundidzosera. But mambo anobva ati now you are freed from that. As if it's not enough, anobva ati kwaari chikwereti chako chakanceliwa. So number 2, another benefit, the debt was cancelled. Zvikanzi tabvisa hausina chikwereti. Saka paakaenda pana mambo, he went a debtor. Yes, sir. But paakabva kuna mambo, he was now a free man. Akanga asunungurwa, aregererwa, aenda ari payoku, adzoka abviswa yoku. Number 3, another benefit was that of continuance in office. Akanzi wanga une chikwereti kuratidza kuti ndakukangamwira
ramba uri pabasa. Vamwe vanobva vati namhaka yekuti aiwa iwewe ndakukuregerera pachibva pano nefesi yako handichadi kuiona, marodzi atofambira ngaasiyani, but iye akabva ari munhu 1 asunungurwa pajere, number 2 aine basa rake, number 3 asina chikwereti. Nemhaka yei anga aregererwa, but paakaregererwa achibva pana mambo anoita sei? Sure. Mwari, toda kutenda Mwari nemukana uno. Tichaverenga Matthew chapter 18 verse 28 to 31. Asi muranda uyo wakati achibuda akawana mwe muranda waibata pamwe chete naye, wakanga ane chikwereti kwaari chamadhinari ane 100. Akamubata akamudzipa akati, ripa chikwereti chako. Zvino muranda uyo waibata pamwe chete naye akawira pasi, akakumbira zvikuru kwaari akati, uve nomwoyo murefu neni, ndichazokuripira. Asi iye wakaramba akaenda akamisa mutorongo kusvikira achizoripa chikwereti. Zvino vamwe varanda vaibata pamwe chete naye vakati vachiona zvaitwa vakafa neshungu kwazvo, vakaenda kundoudza ishe wavo zvose zvakaitwa. Mwari aropafadze kuverengwa kweshoko rake. Amen. Pano muranda aregererwa, but wasunungurwa unosangana ne7 ane chikwereti naiye. But chii chinoitika? Iye aregererwa matarenda amakurusa, but waasangana naye ari kukumbira dzikinuro maoko ake. Ane 100 madhinari, a 3 months wage, a mega wage. Chikwereti chiduku, but chii chaanoita? Nauti mutarise inonzi the style of writing. Verse 26 and verse 28 inotiratidza the same verbatim. Verse 26, muranda achikumbira kuna mambo anoti, zvino muranda akawira pasi, number 1, akamunamata, akati, ishe, ivaine moyo murefu, ndichazokuripirai zvose. But ko uyo akazouya kwaari anoti chii zvekare? Zvino muranda uyo waibata pamwe chete naye akawira pasi, akakumbira zvikuru akati, ndiwanire moyo murefu, ndichazokuripira. Same verbatim, same statement, same remorse. But muranda akaregererwa, but akakanganwa kuregerera. Uyo ane chikwereti nesu. Iyi nyaya iyi ndeye Mumbai, ndeye mumushamu vanhu vanotenda. A community of believers. Sure, think before you were called. Manga makadara patakabva kurima, denga rikakudzura, vamwe maitamba mashanu, muchitamba zvigure, muri pfambi, zvakadaro Mwari akakudzurai, nyasha dzikaiswa. But vamwe vanokanganwa nyasha, hauchaoni vaya kwawakabva unokanganwa. Kufanana naJerobhoamu, waiuraya vamwe n'anga nevaroi, naSauro, n'anga dzaanoparadza, ndo dzaanonopfugamira. Ndoreveiko vakomana? Nyasha dzakatsunungura, unodzitsikirira pamusoro poumwe, woti nyasha hatiiti. Think before you were called. Kuna inonzi pseudo perfectionism. Inorevei Jesu pseudo perfectionism ndeyekuti musasa waIsrael, in the camp of Israel, hatidi vatadzi, togobora chitema nemunhu wacho, page away. We don't want sinners. Aiwa, Jesus hated sin, but he loves sinners. Itai moyo murefu wakomana, rwendo rwesanctification, rwekuchenurwa nekusukwa nekukanikwa, it's not overnight. Wanrevan, saka anonzi chikwereti chinorevei chirahwe ichi parable. These are debts, these are sins. Anonzi ma-debt sins. Vamwe vakakutadzira unofanira kuregerera. Zvinonzi anomutora
omisa mujeri zvinorevei anomisa pachomanikidza kuti handikuregerere kumisa pakaoma. That's why Jesus achiti kuvaIsraeri Exodus chapter 20 rangarirai kuti imi maive varanda. Saka kana maona vamwe maGibeonites oyo kwamuri dzidzai kuita moyo murefu makasunungurwa in Egyptian bondage. You were liberated, you also have to liberate others. But anokanganwa omisa mujeri kumisa pauranda with conditions wakasunga kuti handikuregereri. Varipo maKristu mukati mechechi vanoparidza nekuimba manodhisapa achiitwa but vakasunga zvigumbu. Wakaisa munhu pachomanikidza in a straight haagoni kusununguka. Kana atadza isoka nyasha dzaMwari muratidze nyasha dzaMwari. This analogy, this pattern yemuranda akaregererwa matarenda neuya ane madhinari 100 inofanana nenyaya. It is alleged inyaya ya Mary Magdalene versus Simon the leper. Simon the leper ndiye akaregererwa matarenda ane churu. Number one, in Israel, waiti munhu ukaita maperembudzi yainzi the finger of God, ruoko rwaMwari. Hakuna roho nemaperembudzi pasina chaatadza. Pakanga aina maperembudzi, a leprous was a deadly disease, which was an analogy of his high sins that he has committed. Thanks to Jesus, he was forgiven. Ndiye murume uya akati zvekare he humiliated Mary Magdalene zvinorevei ndiye akamubata chibharo akakonzeresa Mary with depression kuti ndakangozvita hangu musikana kana musikana weguta ndibate basa ndiri chii. Who was the perpetrator? It was Simon the leper. Ndo pana John chapter 8 Simon anotora nevamwe varume $1 million question pasina murume votoda kumutaka namabwe. This is Mary Magdalene. But Simon aita mutambo anoita mutambo naJesu. But kunouya Mary Magdalene zuva ronyura opfugama pamakumbo aJesu opukuta dust rimakumbo nevhudzi. The hair is a symbol of glory for women. But ndora anopukuta oti Mwari ndiwanirewo nyasha. Nyasha dzakawanirwa nechuru agere on your bosom. Chindiwaniraiwo nyasha. But Simon mmoya anoti komutadza anosvikei pamberi pedu musasa wasvibiswa nepfambi yeguta. But Simon wakukanganwa nyasha dzakakudzura. Iyo wacho auya ndiwo wakamuchinya but unokanganwa razuro. Jesu asi mufumuri 1. You were forgiven, released from your dates, but you not unobvisa vamwe vanhu pana Jesu. Naiwe Jesu akakuisa padyo sei muchidzinga vatadzi vakafanana nemi pedyo naJesu. Forgiven. Saka anotsvagei pano Jesu obva anyway Simon ndapinda pano hauna kundishamba tsoka but uyu wandishamba tsoka. Zvingani Mwari zvaakakuitira. Mwari azi mufumuri wevanhu akakuregerera zvizhinji hapana anoona. But vapinda mukati memasuo echechi vaitireiwo ngoni. Chechi is spiritual rehabilitation center. Chipatara. Jesu anoti handina kuinga vatsveneini ndakainga vatadzi. Vamwe vari muintensive care unit, vamwe vanoda kubuda. Kanganwiraiwo kana ivakomana. Depositai nyasha. Be a conduit of God's grace to others. Voti ndakaitirwa nyasha paya ungadai takafa. Grace of God. Sustain the grace of God. Sei maKristu tichiramba takabatirira pamusoro pavamwe jeri hanzi rine darkness and isolation. Munhu anenge akasungirirwa chigumbu achinziwa handikukanganwiri anowanikwa akaputirwa kuomerwa akasungwa. That's why Jesu achiti chero ukaenda nechipiriso chako paaritari munodyireiko malodi sapa, munobatireiko basa muchibvisa mari huru but musingaregere. Chero ukauya nechipiriso
Mwari anoti siya udzokere kuhama yako. Why? Because Mwari haanzwi munamato wakadaro. Ngatarira Mwari akakudaidza. Think before you were called. Kare maidai. But nhasi munokanganwa zuro. Ngatirangarirei kuitira moyo murefu. Cancel, release others from the dates as you were released. Saka kuregerera vamwe kunoratidza kuti uno appreciate zviri nyasha. Kusaregerera kutaura kuti iwewe uchiri in bondage. Haugoni kuona nyasha dzaMwari. Mwari atibetsere munyaya yekuregerera. The cross, the forgiveness teaches us the practical example of the cross. It is not better taught than caught. Inodzidzwa mukuregerera. We appreciate the signs of Matthew chapter 18 verse 32 kusvika paverse 35. Zvino ishe wake akamudana akati kwaari, iwe muranda wakaipa, ndakakukanganwira chikwereti icho chose, nokuti iwe wakakumbira zvikuru kwandiri. Ko iwe hauzaifanira kunzwira tsitsi mumwe muranda unobata pamwe chete newe here? Seni ndakakunzwira tsitsi. Zvino ishe wake akatsamwa akamuisa kuvarwadzi kusvikira achizoripa chikwereti chake chose. Saizvozvo Baba vangu vari kudenga vachakuitira iwo kana musingakanganwiri mumwe nomumwe hama yake nomwoyo wenyu wose. Soro inyaya yari kuti waigona kuita zviri nani. Enzanisai chikwereti chemuranda uyu kuna mambo nechikwereti chefellow servant kune umwe wake, mukazviisa pachikero. Chemuranda kuna mambo chinodhingura chikero, hazvingaenzaniswi. Zvakaitirwa muranda neumwe muranda zvidoko pane zvakaitira muranda uyo achiitira mambo wake. Ndo chokwadi chatisingagoni kutiza kubva pachiri. Zvatinoitirana isu, ini ndatadzira iwe, iwe watadzira ini, hazvienzani nezvatinoitira Mwari. Chedu chivi chakaburutsa Mwari kubva kudenga. Infinity dwindled into finiteness. Achiuya Mwari kwakupfeka mitambo, kwakuumburuka muguruva remunazareta, kwakurembera pamuchinjikwa. Sin brought the savior down from heaven. Jesu wakachema ari pamuchinjikwa, Baba ko magondifuratira zvadi. That was the first time ever because of your sin and mine kuti umwari humbopatsana. Mwari aviga Kristu murima asingachagoni kutarisana nezvivi kwete zvemwana wake asi zvedu zvakanga zvatransferiwa pamwana wake. Zvatakaitira Mwari isu handirambi kuti mwana akadyiwa, asi zvatakaitira Mwari zvikuru kudarika zvamakaitirwa natete. Nanhasi pamuno celebrate birthday imi negrudge renyu rinokura pamwe chete nemi. Imi muri kusvika pa 50, grudge renyu riri mu 30. Imi munoti 51, grudge renyu riri pa 31. Munograduate muchikura pamwe chete negrudge. Pane vanhu vane moyo inoita kunge zana reuchi, harisviniwi kuti uchi hubude. Moyo yavo inosinira kubomha ruvengo. Wakanganwa here kuti pane ropa rakayerera pamuchinjikwa kuitira iwe? Zvino kana wakaregererwa newo wakaurayisa, ko iwe wafai wadii waregererawo hama yako, mambo akamudana. There is a day of reckoning. Uchadaidzwa pamberi pamambo, wonzi aiwa takazviona zvipo zvamakabvisa, tikaona machechi amakavaka, aiwa kumazunde takakuonai, idi maisaramba basa, ndimi makaita eredha 10 years, ndimi mega murume aiva pachechi, but hondo yenyu ndeimwe chete. Maiuya kwandiri kuzokumbira kuti ndikuregererei, imi musingaregereri vamwe. Hazvishandi saizvozvo. Vadzidzi vanoona Jesu achinamata, obva vati tidzidzisei kunamata. Luke chapter 11. Obva vati kana monamata munoti, Baba vari kudenga, zita renyu ngarikudzwe neutsvene. Umunamato ukafamba konzi mutikanganwire zvatinokudarikirai sekukanganwira
kwatinoita vamwe, forgive us our trespasses because we forgive. Nemhaka yei muri kufanira kutiregerera imi Mwari, nekuti isu tiri kuregerera. Saka kana isu tisiri, Mwari havana obligation yekuregerera. Kana isu takonewa kuregedza mapundu eruvengo ari kutodya isusu wacho mumwoyo, kana Mwari haaregi, zvinenge zvakachengetwa mai neuniform yenyu yekubvuwa, neuniform yenyu yeruwadzano, muchiita usiku naMwari. Mwari achiti dai varara havo, nekuti nyaya dzavo handigoni kudzigamuchira, nekuti havasi kugamuchirawo dzevamwe. Bhaibheri rinodzidzisa kuti forgive us our sins when we forgive those who trespass against us. So if you have not forgiven, don't expect to be forgiven. Kana usina kuregerera, usatarisira kakuregerero. Handiti ndo golden rule yacho, itira vamwe zvaunoda kuitirwa iwe. Saka kana uchifanira kuregererwa, newe regerera. Jesu akazombotaura mubhuku raLuke chapter 6 achiti, kandinotaura kwamuri imi munonzwa, itirai vavengi venyu rudo. Jesu aitanga aita munana ozoparidza kazhinji kacho. Saka paari kuti ndinoti kwamuri imi munonzwa, haasi kuti pane matsi pakati pevanhu ava, but pane vanhu vanoita nharo nevhangeri. Kungoti chete munotaura asi hamuzivi zvandakaitirwa, kungoti umhandara hamunzwisisi kuti zvakafamba sei, kungoti hamuzivi kuti murume uyu wakandigura kunorira akabaya nyama nhete yepapi pacho. Saka nekuda kwaizvozvo, you fight against the conviction that is coming into your heart. Uri kuita nharo, ndiwe uri kunzi haunzwi. You justify your hate by failing to forgive others. Unozvifadza nekuzvinatsa. You qualify yourself to hate others because of what was done to you. Handirambi kuti wakarwadziswa, handirambi kuti mari yawakatorerwa iya yakakudzosera kumashure. Zvedi dai isina kubiwa kana kutorwa nambuya, ungadai uri pari pamwe pari nani. Izvozvo zvakaitika. Asi kana uine zvako zvauri kuti kuna Jesu ndiregererei, nyangwe Mwari ari kutarisira kuti iwe uregerere vako. Saka mukaverenga Bhaibheri panapa, hanzi ko iwe hauzaifanira kunzwira tsitsi here. David anoitsanangura nyaya yetsitsi. Akaitwa zvikuru naSauro kusvika abvisa vabereki muJerusarema kana vachengetedza kuvaAmoni, akutotya kuti vabereki vanogona kuurawa naSauro. David paanonyora pisarema rinoti tarirai kunaka kwazvo nekufadza kwazvo, kana hama akanga asangana nemadzikoma navabereki musango, Sauro achidya gaka, kwakutoti vabereki chiendai munogara kuvaAmoni, uyu muchinda anokuurayai uyu, nekuti weakness yemunhu wese imhuri yake. Saka nekuda kwaizvozvo Saul aisafanira kuregerereka. Asi David agara pachigaro anoti, ndiani weimba yaSauro wandingaitirawo nyasha? Oenderera mberi obva ati, ndiani weimba yaSauro wandingaitira nyasha dzaMwari? Nyasha dzatinopanana isu handi dzedu, ndedzaMwari. You are simply receiving grace and forgiveness from heaven. And you experience that grace and forgiveness. You experience the peace that comes from your debt being cancelled. And you pass that peace to the next person who offended you. Zvino iwe unoramba wakasunga, wakagukuchira nyasha dzabva kuna Mwari, ko wagoomera kudaro nenyasha dzisiri dzako, waitwa sei? Sei waomera kudaro nenyasha dzisiri dzako? Zvino Ishe wake akatsamu, akamuisa kuvarwadzi kusvikira achizori pachikwereti chake. Zvaaitira mumwe wake ndo zvaakuitirwa namambo. There is no mercy for the merciless. Unotarisira sei kuisirwa nyasha iwe usingaitiri nyasha dzacho? Hazvibudisa izvozvo. Ndosaka munyori panapa akuti, Baba vangu vari kudenga vachakuitira iwo, kana musingakanganwiri mumwe nomumwe hama yake nomoyo wenyu wose. Izvi zvekuti Mwari ave newe, muromo wako ndo unotaura Mwari but mwoyo uri kutaura Satani. Muromo wako ndo unotaura makomborero but mwoyo wakasunga. Inzwai vana vaMwari, ruvengo runouraya akarutakura. Runofanana nemuchetura, hauuraya ari panext door, runouraya aumwa. Ruvengo runouraya iwewe. Set yourself free by setting others free. Kuregerera ndokutaurira unoita seuri kubvisa masaga esimende pamapendekete. You set yourself free by setting others free. Here is the challenge.
zvoita senge we are being insensitive and not paying attention to your pain. Aiwa, bhaibheri harisi kuramba kurwadziswa kwamakaitwa nevanotaura vakarwadziswawo, asi vhangeri kana rauya radai, dai Mwari vatibatsira tarigamuchira, tarirarama kurwadziwa izvezvi tichitotaura kudai yenyu misodzi iri kudonhera muninga. Vamuri kuteerera mharidzo iyi navo havasi kutoziva kuti muri kuchema nechemukati nekuti yakurangaridzai pamakagurwa kunorira. Asi nyangwe zvakadaro, kana muchitarisira kuregererwa naKristu, regererai vanhu. Mugere ipapo munonongedza gumbo renyu muchitirangwira ritsiki kwatete, nditete hanzvadzi yababa, ngavaregererwe. Zvavakakuitai ndizvo, asi vanoregererwa. Vakachengeta vana vavo vachikufudzisai mombe, iko zvino you struggled until you made it. Nyangwe zvakadaro, dzidzisai vana vatete. Don't make them pay for the sins of the elderly. Usadaro, regerera nemoyo wese. Forgive from your heart. Nakunamata. Nanoti aiwa Mwari, ndakaitirwa zvikuru but ndipewo simba racho. Ndosaka muimba akazomboti ungasununguka here muchitema, nekuti chatova chitema ichi chekusaregerera. Ndosaka mambo ati iwe muranda wakaipa. Aipiswa nei? Haana kuipiswa nekuti akumbira kuregererwa, asi aipiswa nekuti aramba kuregerera. Zvinokuipisa. Unoda kukurira here chitema? Riripo simba riri muropa. Kana uripo wakaitirwa zvikuru hatirambi, asi inzwa munhu waMwari, here is the danger and the problem of unforgiveness. You cannot be forgiven if you do not forgive. Baba vedu vari kumusoro kudenga, tokutendai panguva ino. Mataura nesu nenzira inoshamisa yakakwirira. Pwanyaya yomwoyo webwe uri matiri. Hazvisi matiri naturally to forgive. Talk to us, speak to us in a way that reaches to our inner core of our heart. Tipewo kupwanya gomo ratakachengeta rezvigumbu. Sure, we have legitimate reasons, but mati let it go. Sunungura, munoti tiregerere sekuregerera avo vanotitadzira. Tipewo simba rekuti tiyanane nehama dzedu. Tipewo simba rekugona kubvisa nyadzi, rekugona kubvisa pride, rekugona kubvisa the cost. Mwari tibetserei, mutipe maziso ekuona kuappreciate kwatakabva, mutitire zvakanaka. Tanamata naJesu. Amen. Amen. Tanzwa kunakisisa, Jesu aponesa, iro soko raura, Jesu aponesa, siwisa nyika dzese, kumiriyo kwenyanza, tenzi anotituma, Jesu aponesa, tumiranyi panyanza, Jesu aponesa, unzanyi vanyangadzi, Jesu aponesa, imbanyi wozvitsuwa, kana vari panyanza, pasiri chazorinzwa, Jesu aponesa, imbanyi mudambudzo, Jesu aponesa, neupenyu nerufu, Jesu aponesa, imbanyi nekupfawa, moyo unodamutsa, imiranyi paguva, Jesu aponesa, ipa izwi pamweya, Jesu aponesa, kuti ndudzi dzizoda, Jesu aponesa, daidza kuponeswa, mumakonde ninga, miore kukurira, Jesu aponesa,
ipa izwi pamwe ya Yesu aponesa kuti ndudzi dzizoda Yesu aponesa daidza kuponeswa mumakorelinga miorwe kukurira Yesu aponesa daidza kuponeswa mumakorelinga miorwe kukurira Yesu aponesa miorwe